o mekera ndosandi kuramba izvi. Aiwa amurambe kana ipabaki ya. Kama ndirambe ndinguiza mota siku. Last time panapa ndikatiwo hama dzangu panapa. Ukatanga kucomplain. Hofu. Wotanga kuiza budget siri kunge ndonotenga zvinhu panapa. But izvi amene utoti pakuya vanhu 2. Ndinguiza mota sei? Imanje ndatowafonera vari kutouya saka mambo saka pauchi chichondudzira already. Taita holiday mauya holiday sisi. Hayi tagara chamumba vanokashitoona nepa holiday. What apa uyenza kuti yo mwana wako ari kubva kuboard. Ari kuya nasuno. Iwo futobva kuti vanga vauye. Vanorara pai already. Kiyara gara nespare yake. Iwe shaman. Baba mpana nozora Q10 shaman. Achadaro shaman. Iwe. Ndisuona shaman nanyanyori. Simudzi shaman. Aunapinge. Achadaro. Iwe una kamera iwe. Hey! Come in! What? Chico, jamani mchikote aiwa ha. Mwana bivose munhu mpona vanhu. Ene makafitwa nebachi muzoti bachi nasalomba zvonoti nokugara nasi utamadza kuzikuya. Aiwa bachi rakafita ikani nai babaki yara chikwasi. Chi. Bari. Murisi vanhu zvakanaka munyatsogara pasi murisa zvakanaka. Plasma. What's plasma? Nandi bamnini wenyere. Muzwana wasisi wangu ere vaneki. Makadenyo baba ninezi. Sesebo. Bari nezi. Ndazi. Murisi vanhu zvakanaka. Komba manini. Tavakati sina kuti kana. Asi kombi yamakwira ngechimanya. Ndino mayacho. Ini nanditobata bigrangu kuti ndisabude moti. Ito kufamba. Ndakoma. Chunguri mangogara apa zvino munoneta nemabhegi chimaisai pasi. Masvika kare. Masimbisa baba ninezi. Choti space yengu nzopinda yakakura. Aiwa, space ipinda. Yo, tagwanzitanga. Yo, maumbi yo. Baya go. Tejiwanyiza shikuri yo. Musaida. Ziseti nongoje. My daughter. Hello, we left the front door open. How are you, my daughter? I think we'll come now and see what I've Look good. Thank you. How much you can phone in one can walk away? I'm funny, I'm getting So Let's go check some bus. Mom, see So how would you say? I'm good at phone. let's get which coro. It's really hot. Can I have some space alone? Kushika pangwego futhi sibila wani mangwango kwasidilo lazoma dikitele nyanya nyoma chende mnokisa mabva kurefu Confusion baba ninezi ko kwanda Ayo mapige imunoisa apo bakona apo. Wana sisi na Teacher, pick up. Kuras. Kumama utsuri tisikira ninezi. My brothers are. Okay. Wantu wavasiwa. No, I don't remember. mwanangu kakudza pepe kana wawa kunowanditika ngotaura neshona chatingadzonzisa izvo Ndinonetsa. ndoziva manage unongotry wongotaura ushona kuti chinzwanani because vamwe chirungu ichi ndinongoziziva aiwa chimbotry ingonapo ungotaura taura izvinhu zvamachitaura saka ndanchiti wavasivere vakomana vangu vagara apa. I don't think so. They slip through my mind. Ndivana vana vasisi vangu vanogara kumeri ukoko yatifield uko. Pane vana? Ndiva vana vavaimboya wani kudhara. Andichavasiya ndakanga. Vanoita vachichinja nekukura uko vava vanhu vakuru ka saka unoona kuti tadza kuvaziva kuti vakaguma kuya kudhara zvavo. Okay. Mwanangu. Saka papa utonovabikira vangu vachiti vane nzara.
Mama ndadzokona sindakanita. Nachitokumbira mwana wanga nene nonda ndakatonetawo saka chingononobika mwana ndozobatsira mangwana. Mama. Ndakani mwanangu. Alright. Chendonobika. Kana ukapedza unondiudza. Aiwa takudza. Chatachiwanda zake? Chatochimandara Mavishongo. Lavu mashura abura katabura moyo wa kuwara kana zvachataura ndichaterera nekuti moyo wangu ndanga ndaperera kati ndinokuda waidaira one ndichiti ndinokuda waidaira one ndikati ndinokuda waidaira one wakunziya wakazowana wani hari nani ndichiti ndinokuda waidaira one ndikati ndinokuda. What's up, bro? What's popping? Why are you touching me? What's popping? What you trying to say? What you trying to say? Can't you be busy? Can't you see that I'm busy? I'm cooking. I'm cooking. Can't you see? Cool. Taura nechirungu chivet hapana fotovet kuramba ndinongo kuti no ndatozora mabude neskifu tiri kurwa pamawani mfano wangu warasisa uvhoredza kuti akakuwezi mana ndikuratidze mfano wangu ndikafireke papacho mira uone. What's up? How are you? Goodest. Tell me about it. I want to express my heart. What's that? It's Tino! Yeah? You're funny! What's trying to get up and I'm being suspect. If I'm not trying to begin with go to the room. Sala kupinda kupenya jabu kama ekta manyama mahiti tine bagi chora mdiwa mumbo gara pasi kunago kwega akapenga masin director Brian made dita ma clip tiskuja hinge yangwa muzima disc masina no pulo rupi wana kwa chora DJ